muri Zimbabwe pane mashoko akatendera mazuva akapfuura zvinzi aiwa fresh elections anogona kusaitika munyika yeZimbabwe zvichinzi aiwa nekuda kwekuti SADC iri kushanda hand in hand naMnangagwa in the establishment of Museum of African Liberation in Zimbabwe. Vanhu vakati aiwa zvadhakwa, asi muri yeZimbabwe pane mashoko auya muzora nhasi ari kunzi aiwa fresh elections vanhu vemuZimbabwe vaine patience nekuti zvinhu zvitsva zviri kuuya. Tisati muendera mberi nenyaya iyi, aiwa muri yeZimbabwe ndokurudzira bva subscribe wolike wotina on the bell icon kuti rambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Nekuti pane mumwe political analyst anouya achiposta post yake achiti Zimbabweans are just impatient. SADC is not a single person, it's a group of 16 heads of countries. Remember, they also have problems to sit down and solve in their member countries. So the Zimbabwe issue is not that urgent. First step was to adopt the SIOM report, which declared that Zimbabwe elections fell short of agreed SADC guidelines on which Zimbabwe is signatory. So the election result was declared null and void. Shame. Zambia failed to defend themselves. They couldn't tell why that report could not be adopted. Somebody in Zimbabwe knows aiwa SADC ine 16 member states zvekuti pama 16 countries vanenge vada kunoinvestigate nokuona kuma 16 countries kokuita sei. Saka SIOM report yakanga yakajustify kuti aiwa elections emuZimbabwe they fell short of the revised SADC guidelines. Somebody in Zimbabwe ndo mashoko anaitwa achiti aiwa vanhu vemuZimbabwe vaine patience nokuti mukasa nepatience ka change mumboiwani. SADC yakatiwana evidence yatova nayo, saka elections akaitwa muna 2023 musi 23 and 24 August the null and void. Samburi yeZimbabwe musatya, vanhu ngavazamanya ndo mashoko ari kuyatagwa nemunhu uyu. Samburi yeZimbabwe chibuya mbotudza munoti kudii pamusoro pemashoko aya ataugwa. Pinda mucomment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.